Blambi yemurume wangu yakafa. Haimuke, haizunguzike. Haitomboshowewo kana kutarisa mudenga zvayo. Inongogara payakararira ipapo ndipapo. Ndane 5 years idzi ndaroorana nababa ava. Handizive chinonzi blambi yavo inopindawo muchibereko mangu. Hakuna zvakadaro hazviiti. Ndakanga ndakaroorwawo ndine wana wangu. Iye akaroorawo, anga akaroorawo ane wana wake. Asi mukadzi wake akashaika. So dambudziko ririmo mumba hamuna kana moto. Hamusi kubaka baka. Shungu dzake dzinoperera pakundidya beche. Day and night, day and night chinhu chaanogona kundidya beche. Ondisiya anditundisa. 5 years dzese ndozvinhu zvaanotoita. Kunyange ukatoibata anenge atori masadza maporiji kudai. Yakatoneta yakatorara. Either wada kuigarira zvinenge uchifungidzira kuti pamwe ichamuka. Aiwa kumuka haimukeba. Unotombotraya kutengawo mapiritsi aya ekuti mboro imire asi hakuna zvakadaro. Haitoedzesere kana kana zvemasekenzi zvayo haitoedzesere. Guys ndaneta nekudya beche pasina blambi. Wanzi wanhafiwa nhafiwa chinhu chaunokwanisa kuita ka kuzoidawo iri iyo ichipinda mukati. Zvino ndaneta 5 years ndashingirira weduwee. Handakumbobvira ndakamuhurira handambobvira ndakadii. Asi iko zvino izvi ndakudawo iri iyo chaiyo chaiyo inopindawo muchibereko mangu ichiitawo zvainoda nechibereko changu. Hakuna weduwee. Kungonhafiwa kuyamwiwa mazamu kuyamwiwa beche otongondisiya ndakadaro hapana kana zvimwe zvinozikanwa ameno kuti ndoitawo sei inini ndatambura ini ndotonzwa zemo chairo chairo rekuti izvezvizvi handichada kunzwa chinongondinyerekedza ndakutodawo iri iyo mhungu yacho ichipinda imomomo ichinyangasva irimo imomo zvino ndaneta guys ndashingirira ndaneta handizive kuti ndingabatsirikewo sei murume wangu ndinomuda hapana kana chandinoshaya everything ndinazvo anotoenda kubasa ndinoshandawo but mumba kunze rudo ndokunge blambi negambi zvichiwirirana zvichicommunicata ndambotraya kushinga ndodii ndotsvagawo here boyfriend inongondikwenyawo yondisiya hayo ndodzoka mumba mangu kunyange akazoitawo hake yaanoita sei yaanoida guys munongoiziva kana yakarara inenge yakangoita kunge rembwende kudaiwo oh. Hapana kana zvozikana kana kutoibata kuti uiso mumukanwa utambowo naye hapana kana chaunenge uchiita unenge uchitopedza nguva so ndodambudziko riri mumba mangu guys ndoita sei murume wangu ndinomuda handina problem handirohwe handishungurudzwe everything ndinotoitirwa mari pei anotouya nepei yake otondipa toronga zvinhu zvedu toita but dambudziko ririmo mumba hamusi kubaka mumba muri kuvava umu Yes, ndinototunda anondidya beche anondidii zvese anoita asi iyo ndo yandakuchinyatsonzwa kuda ndakambotrayawo kuisawo pfekawo magaka ndichidii ndichidii but aa hazvisi kushanda zviri kutoda iyo irimo mukati ichiitawo uturu hwayowo ichinyangaswa weduwe inini ndatambura zvinganzi ndatadza here kunzi ndawanawo boyfriend yekutiwo ndikaitawo ngura nyotawo ndobudawo ndonokwenyewa ndodzokawo hangu chi mumba mangu zvaasingazive kana kufungira iye ndinenge ndichinzi ndakanganisa here kuti ndatsvagawo munhu anondikwenya weduwe ndibatsirewo nyaya iyi handisi kuziva kuti ndoita sei pakadai apa asi ii ndanzwa 5 years its not a joke guys ndichirara eh, ndakaroeswa dollar sign ndine murume mumachira ah guys ndibatsirewo ipapo.